Murizi wenyaya ndi yandiko Murizi wenyaya. So Zipa Cobra Works tawe kuti timbo register. Because nguwa ya kufamba. Mobile registration ya kupera. Mangwana chai chai nengi ya pera 19 December. Mobile registration nengi ya topera. Wakutanga usha gambarize bazuti ndakwenda kuma district centers huku. Imagine. Paka ya paipa. Ene chini wanisha andru kufara nchiku ti maalien itaku register. Urele ya. Tani somukana je. Saka nasi ayo wa. Indine passport yangu. Plasti ndiri roja. Futi sipatani zima former mumkatu. Chifiera na inform saka kati mbonona tito register magadi ko pami filipo magadi ni tanga tauyo katuda ku register mamini ma proof of residence ah manje tirima roja guys isa ni bara ba commissioner which time ma proof of residence. All right, formal chono nzi VR9. All right. No ma VR9 na tanga tino za tukune ma VR9. Tambiro zvimwe zvino zvirikuti tunotanga to apply VR9 ya. Namba zvirizi kudai. Chinzi Alena nekuti chokwadi rakubvitswa huko. Ndingo pano ngone chitupa chinzi chitupa chako ne photocopy bed ne bed racho rizvino. Ne bed. Aya zvesendi nazvo. Akarongeka ke. Saka ini passport ndinoshanda. Ndinoshanda zvakanyanyisa. Saka bo. Murima virgin voters. Tasina mboza kuti zve virginity zvinobvunzwa kana. Ninge ni first time yako kuvota. Oh, ewe kuvota. Patanga tani. Ini zvinezvi makuenda muno saina mu fill out form. Okay, ndwanzi VR1. Ndwe VR1. All right. Ini muchinda muchinotorwa ma picture ni ma fingerprints. All right. Wana ai kastep ke kamuna karongeka hanzi tiri machi qualified virgin voter tiri ma virgin registered qualified virgin registered voter kungoti hatina kuzokwanisa edu kuti titorwe tichiita process pa ma machine papa kuma machine kwakudiwa ma camera vasati va register mupiti amana 19 December mangwana mobile centers anenge avhara anenge asisipo nenge akutanga kutsvaga mari dzepazwa kuenda kuma district centers zvezvo kunzi Elena register chi inini nda register ini ndiri Roger handisina kana proof of residence panapa but ndavaendeka nese ndikapuwa VR9 form 3 minutes commissioner of utsangari panaka ndisainira 3 minutes process yacho yese mangwana 19 December ndo parikupera mobile registration saka hanga tiende in numbers tino register ku vota cause ye qualified asinetse.